kutitsingira chera uya asi yakuti nini akuchengeta kubva kure mwana uyu ani mwana uchengeta mapamba mabano saka ndichimudzosa kwarume apa matauro era vano vano chacho kuti ausati yo sanje auna takateerera taura irini mama taura basa rina apa ndiano tudza zvese imi chenyu ngotuma Irini ndiani? Irini ndiani? Momziya here Ari kupi? azvienda pane rimwe dambudziko apa ndipo pasina taura ungoti mine mutauro zingataurisei plus musanyepere vasipo musasvibise vavo mazita ndangomenesa kuna jeni zvangu asi ndina kamuchengeta kubva kure ndosaka ndichimudzosa kuvarume paanoenda kuesa ndiani handidi kumushaya ani ani iye kachipo okay handidi kumushaya padhuze pangu ndinda kamuchengeta mwana iyeye hana kwaanoenda kure neni mapindwa pai hamba muzimo muromo wake ndowanofira hamba mumwiri ana muromo wokuti matanga kunditaura ndowandazikupai kuti endikuratidzi kamapedzera uraiva muromo wake watiri kumuromo mwana uyu upi chipo ane muromo muromo wake anotaura taura unechi nyoka dzedu isusu dziri kupi nyoka dziri kupi kwajeni ndazara naye muhozi majeni ndomune bhokisi ramasimu kana bere futi kwajeni saka sei muchigarisa zvese kwajeni imi ndiye mukuru tauri futi saka muchiri kudare uramba muchiendera mberi nebasa renyu hati mati muda mitumbi mitatu kunyeba hati mati muda mitumbi mitatu iwewe nyara zvakwakwati mahumbwe wati munondikwanisa here Ukaroti unoda kutugadzike pano pamahumbwe ndopanoda kutugadzike. iti sori kotongai tongai angachigara munomupa nevasara here vari muno umwe wenyari here muno ataura murewa saka uyu ndiye ane zviso kana achiri munhu here chimbozere murewa dande ndiani kushandisa vakawanda kushandisa vakawanda uripo ushanda newe anoroya anoroya yakandi muri kumuroyesa mukumuroyesa mwana watonga mukumita se ndovana atotuma kumaperere zvino zvasina kusha saka ndovakakwira pamusoro pebere makambona zvanoitana apa kana mazino hazisisina mapererenyu sei mapere asina ukushe nyoka yedu isusu ine mhete yakarongeka muchimunanzva ndeupi uyu ndo nyoka yacho ndiyo mukadzi murume wake ndemukadzi wenyoka kaura nhasi makaura musati kubva muno kunze kwachena makaura kose itongai sebere risina makushe zvamuda usatire abva mbuya zobere bere ibvunza yambuya mazivi
Tauriza wadichi? Taura Mjombera. Taura Mjombera. Taura Mjombera. Madichi? Kumrere gerero. Fugamai. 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 Gombera kuna sekuri we. Kumrere gerero. Kumrere gerero. Kumrere gerero una sekuri. Vaenda unotswanya dziva. Kumrere gerero. Yo wati sekura mujikene. Wati mawani. Hati kutumwa una uripo pano. Mwana mbiki. Hati uripo wani. Yo uripo watunga nani? Watunga nani? Uripapi. Yes. Yeah. Rarapa makumbo yake wako ye. Rarapa makumbo yake. Muzo ndura hizo. Mule mese. Aujara ji tonga. Aujara leji. Aujara ji. Unawapa chi sekuru. Unawapa pise chi. Uneshua. Unawapa. Unawapa chi nechi. Nechi. Imbonyarara wewe watu maumbu. Tonga. Sekuru unawapa chi. Machira yako. Nyoka yako. Nitumshonga shonga tawapiwa. Ndo hapa nyangu. Anditi gara pasi. Ande hapo. Ape. Uchiri kuda zvokuroya. Taura wakapuka makona changamire kana vari muhombe kwauri. Pugama wombera. Mama zvimwe zvamama zvakadai. Tonga nyarara. Mama taurai kuti mama shaurai. Taurai zvenyu munechi. Taurai kurora ngatara kutika zvinhu zvese muri kufumura. Muchongotaura. Muchongofumura. Ngaindi zvichengetendeka. Munechi. Munechi maitonga. Isonde aindotumwa nababa stake. Zvicho zvino kwa baba. Zvichi. Kwa baba ndokune nyoka. Nebere. Kana ini ndakunda kutaura zviri kwanike. Zvikwambo zvingani? Zvikwambo zvingani? Kuti musi wakationa tudhoma ngataure kuti aiona chi. Josi. Hanzi musoro maiona kuti dhoma waiona chi. Dhoma here Josi wewe. Waiona chi Josi? Kana wanamba nditaure. Kurambire chi. Birai nditaure. Panga pana garikai.
panga pana Roni. Panga pana Takura. Panga pana Space. Ndo vanhu Ndotu tomato wacho. ndo haiti tudhoma. Maida kuvaita seiwa. Oh, vanhu vakaparara. Oh. Vari mudura na vari kunzi mudura. Hanzi box riri mudura wani. Josi, uchiuda kuroya here. Wati pana pamahombo, pfugama. Pfugama. Kuti utaure wega. Wati pana pamahombo, ukati hapana zvavanotiita. Vabvise chii? Kana mina Muradza tamuna choko. Hamunaka. Vana cha Chera dzoka. Zitodzi chera. Oh, zvato akatora chii Jeni? Akatora chii? Atitorera tichiona kundovaruda kungwarisa. Vana vakada kungwarisa. Kungwarisa atitorera kumba wamwe una chiripo. Saka uchiruda here kuroya? Wati mahombo iwewe. Wati mahombo. Nekuti mahumbu Ipapo ndo pauri kufira ipapo. Nekuti hanzi munondigona here. iwe Ndo pauri kufira ipapo. nasina kurasa ndoko Kusvika wataura wega kuti ndo wanzizunza kaiwe. Ukati wazunza. Nyaya yako yapa kuzunza, wazunza. Wambozunzirei uchiya kuno. Apo pari kudiwa futa. Munoita sei? Pamunomboenda munoita sei? Shamwari yako. Pamunoenda? Shamwari yako. Bunzeka uyi ani waitu. Shamwari yako ndi. Shama renyu ndeipi? Uyakazosimbiswa uyu. Namda. Alright. Akasimbiswa nani? Ndamai mdadada. Sasa ndio Simba. Samani mdadada ndo wakasimbisa. Kuzvakacha mchaurava. Wakachofa. Mdadada waripi? Saka kasi wakazvisema. Taura. Siya zvimwe. Inini ndataura ndakati nini? Uyu anourayirwa muromo wake. Nezvaakaona. Akaona chii? Akaona musoro chaiyo. Akaona chii? Akationa tiri panze. Inini Mtemberi. Mina nditaura Mchemberi. Vabvunzei kuti vanhu vakavhurirwa dzimba vakavhurirwa sei. Ndiko kwazvaendeswa ndoshamwari dzacho. Aiwa panga pana Crispin. Vakavhurirwa dzimba vakavhurirwa sei? Vakavhurirwa vamwe vakarohwa. Vakavhurirwa nani? Ndo vanhu Vakavhurirwa nani Tombo? Vakavhurirwa nani? Pane muprofita mina nditaure kutaura chokwadi ka muprofita akarera hoko dzakatipisa dzine simba hoko idzi. Muprofita? Dziri kuita sei hoko idzi? Hoko dzikupisa idzi. Dziri kupisa? Saninge ndiri seni mumba musikurarika. Zvapanduka. Semuri nini ndakusugarika. Ngadzipise kamiri wese. Mravana wachifu? Ndokudzai kana takanzita sakana zvedu patosangana parwisika apa ndiye muhombe ndiyanaara pachayo hadi kuti zvinhu zvese zvibviswa Yagara chayo mambo. chayo mambo isusu varume tisitotoita vana vadii. akapita njodzi yangu chaiyo chaiyo mutop 5 Hanzi akakumura mumwe. akapushwa hanzi iwe haukwanifayi unenge zvungairwa. anjodzi yangu yange yabvuma kuti inini zvangu kuti ndakaroya mwana panga kuroya Onias ndobva abvuma dai paripo patakabviswa zvinhu zvedu zvese izvi Jena akati kana vangu hatituki
saka zvinhu zvese pandakataura isusuka uko jeni akabata rakati zvinhu izvo ndipe ndichengete zvinhu zvese kana takuenda manheru inini ndakabva ndatorwa zvese ndobva wati ndipe ndichengete kana takuenda manheru ini ndini ndakatungamirira imi makapusa tese takatopusa kwajeni ndokwazviri saka wanaida mune kuhozi saka jeni ndiana kutungamirira jeni ari kupi manje zvamazvo zvatiri pakowa pacho mungunyaperwe hanzi ndiripo mungunyaperwa ari kuti zvinhu zvavo jeni wacho kutaura wakwachitipedzera nguva yataure munhu wega kutaura chokwadi kutaura chokwadi ari kupirore zvinhu zvavo zvikuramba yana mukuberekerwa kutaura chokwadi zvinhu zvavo zvikuramba lorenzi ari kuti wanga akazvichengetesa zvaramba mureva muri kuramba muchikodzongororwa zvikuramba kudzokera kwavaroverwako wosaka zviri kuvanhu vari kubazirirwa mazuva bere rangu chinda utorwa nezvakaipa tongai takaenda kumozambiki icho chokwadi andidika taenda kumozambiki nyaya yaita tiende kumozambiki inyaya yekuti tanga tatenga injini yanga yakabiwa andidika saka yechamva mukanyarorezivakutenderera hatina kupiwa midzi yekuti tisasunge ndo aipapo ichokwadi saka midzi yaita sei yakazoita sei midzi inini taura tongai inini kutaura chokwadika inini yangu yakasanduka yavo kwandakamboendawo kumadziyo ndakanzwa kuti vakapfuura nepo mukanyadaira inega makamboenda kumadziyo saka inini yenyu midzi yakaenda ipini yangu ndakaishaya yangu ndakaizvishaya ndina kuzoti zvakanaka asi midzi yacho ko kumadziva omati kumadziva muna kuenda zvekumadziva handina zvando hatichapinda kunochangamira vakazoti makaenda mukanyaka munenge mune masimbisa zita redu ramukanya kutaura chokwadi michimira watida kupedzisa kanyedza wati uri panapa ndiwe jeni kai ndiwakaita nharo chodzoka ndoshanga ndichimbotaura kuti taura zvese jeni ndoshandirikureva hombe ndoina zvinhu zvese kana makati tiende ndinonobvisa ndinonokupai mune bhokisi ramasi ndo mune bere hombe risina upushe pamusana nemavendi nagarika yarimo roni arimo imomuyisa bere hanzi rikuramba kukaramba roni arimo takatakaenda kunoribvisa asi riri harimo mumba arimo rakachengeteswa izvezvi kumariko hakuna ambuya mukunyepa havapisi ambuya kunyepa bere ndirambuya bere ndirambuya ini kuti dzirandoridziva hangu asi kuti saka jeni ndiori kutyiwa nevanhu vese ava ambuya hombe ndevapi vese vari kutya ka ambuya jeni ava asi chii namusatambenga mbuya asi iwo ndiori kunzi ndowanowatuma mabasa ese ka miratonga yatauri taura tongai ambuya ambuya makutenderera ambuya mundikodzisini taura tongai ambuya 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 mukuramba nditaure kwakaendesa bere kwakaendesa futi tunhu twakuramba kudzoka kumba twakuvhurira vanhu tuchivarova nekuti vanhu vanenge vatuti isusu taneta nato titora itunhu twenyu tunhu twakuramba ambuya ini ndakutaura ndakuda hangu inandichada mbuya tumwe twakaendeswa kwadhagarasi tumwe twakaendeswa kwaedzai tumwe twakaendeswa kwaerias ambuya musarambe tumwe twakaendeswa kwashamairira
Kwamunyoro, kwamukuramba. Amunyoro. Haya acha yako kwa ambuya. Nitatora mimi. Wapeza ile tonga. Ini ndapedza vandu kuziva kwavakaendesa ndovanda taura. Andine saka chipedzisa yangu vacho. Vamwe tikuita zvedu vekutuma. Chivana. Amroi. Ayo totuma. Kwapara takazvarembese. Tutuma jiji. Kusiya kadikiya. Kachirwa mkaka. Taurai, makuto ndinonoka ndokuzora izvi. Ayo atira Jeni. Jeni ndemuri. Basi Uko motuma. Motuma upi? Ayo ndiana watu. Kovari kurowa nezvikwambo chichipitsi. Anatonga. Kama na Judy. Chinzvaika imi. Inazvo kosi takatowanda tikura takasiyana marudzi. Vekwashomerera variko. Vekwadzinyama variko. Vamwe hatitombo vaziva kwavanobva kuti ndekupi. Saka vari kurowa nezvikwambo chichiri kuitika. Vakurowa nezvikwambo. Nyanga dzacho dzatarisa mudenga. Chinyanga. Ndechani? Chinyanga ndechani? Bvunza yambuya kumuzhanje. Ambuya kumuzhanje dairai. Ambuya kumuzhanje dairai. Chimbo ika yakasirwa ichimbo isi yavo yavakaenda kunotora sekuru. Chimbo ndiyasekuru. Sekuru bhuti wangu. Vapi? Anonzani? Afirimoni. Vari pafirimoni. Vakaisira. Muningino wanotedzana naye. Muningino wabva asira muningino. Saka chimbo indokwairi. Ezvinozvo arubhuti ropeta chingodonedza vana vavari kuda but apanguva chimboyodonedza panguva yapfuura mafirst born. Madangwe. Zvaitika here? Ndova vaida vakomana. Zvaitika here dairai kavari munhu. Nyekuti sekuru izvinosvika. Vanotaura kuti vana vavo vashoma. Muchabvunza zvenyu. Vana vavo vashoma. Mamabvunza kuti chii? Bvunza redu zveshuwa yanga itsika yechivanhu yekuti pakafa baba anosara achitera ari baba anosara ane tsvimbo yeubaba pachivanhu. Tsika inenge yakaitika pana sekuru vanotaurwa firimoni ava zvichienda pana sekuru vaivatera vanonzi Sami. Asi kufa kwakazoita aSami pachizopiwa tsvimbo dzekuku, tsvimbo dzaizikanwa dziri kunetsa dzakanotaiwa mudziva. Uyu muzukuru ndiye aita process iyo. Mungunyepa. Yazviane miti. Yakazotorwa ava havana kutaura kuti kana mukadzi wangu akasvika kumba. Murora wedu akasvika kumba nditi. Tonga imbomira tinzwe. Akasvika kumba. Pavakataura kuti ndindaida kuurayiwa neasipaipai. Ndobva vanzi makapusa. Inini ndinda kutoda zvinhu zvese. Anosvika pamba pangu ndoda kumuona. Vakamboda kuedza kubvisa kumba zvavo komufana wangu David. Vakasvika kusvika pamba pangu ende pamba pangu hapasvikiki zvekudaro. Papaningirira pedapa hapasvikiki. Patosvikira isusu hapasvikiki. Varume vari kuti tsvimbo dzakaraswa mvura. Saka varikuda kuziva kuti dzakatorwa sei. Tsvimbo chamusingazive ndechekuti chinhu cheuroyi hachipiwe pakazara vanhu. Asati afa anongokuyawo nditi ningirikini murora weda nditi ndopaakaenda kuHarare. Madhesi achaifambira nhau dzemunda achienda kuHarare kunotanga ari kutaura nyaya dzemunda nani nabankuru achida pamunda kudidi. Ndopaakabva apiwaje tsvimbo. Vanhu vakazara zvavo vachanzi tsvimbo iripo but tsvimbo yanga yatopiwa kudaro yakatumirwa Murora. Jeni. Tsvimbo iri kupi? Andiona Jeni. Tsvimbo yakaenda kuHarare. Nani? Avataura. Vanopiswa. Toya iko. Endaidziwa.
unongoyakumba zvinenge chingoshandisa tese wani asi kamba munaye wani kungofambe chiyamwa vana mukaka kamba ndeyangu here kamba isiya chihombe aiwa mireni yazotaura vanoti makauya kumba izvese achiragire ndibhangu pamwana nekuti mwana aiwa mireni ibhangu hapana paunoenda Auve. Mambuya tese mukuru sangu tisika kutaura. Tese munhu mukuru. Yo kumusha kuti weshe jeni wanga uchiti ndinongonangwa weni. Asi zvavataura here. Jeni. Asoro kumesana taura kai. Asi zora. Zora ine tsoka idzo. Dzinofamba idzo. Dzinofamba dzisa dzinoendera. Zanaka. Jeni. Yo Jeni. Hauna kuti unongonangwa hapo here iwewe. Pana nzipana meno nata isati yakwana here mujemo. Nata isati yakwana here. Ndatombodzoka kwamuri mese. Haya. Ndinoda kubvunza. Papa chikonzanzi plate yesimbi apa na Tongai. Tongai. Plate yesimbi iri kupi? Ndirerata. Ya, Tongai ukanonoka ndiri kuuya. Taura. Plate yesimbi. Jeni ndiani masimba ndiani Avazoze. Iyo Tongai umuzi. Mirentaura. Andinoziva kuti mirentaure. Andinoziva kuti kana wajoinawo chikwata chacho kana wanga uri kumashure unotsanangurirwa zvese. Inini tichitsanangurirwa patinosangana. Waudzeri patosangana pacho. Dzakandiudza idzi dzikataura munhu wese achinzwa kuti isusu takatora plate yesimbi yandakatora ndakatora kwapitipiti ndokukatorwa plate plate ndo ndakazoda kudzokera neplate plate yakaramba asi yandakaenda naye ngesiri Mbogara basi. Chimbogara kwe inini ndozvandakaudzwa vakanditi vakatora plate ndiro ibvodzidzi ngadzite dzidairawo ndidzo dzakataura hanzi ndakatora plate kwapitipiti plate iyi ndoya vanoshandisa kudyira nyama asi pavakaenda nayo vachida kunodzosera plate vakaenda neisiriyo akatangaita sei hanzi plate pandakaenda nayo ndakaenda neisiriyo chaiyo iri ndinayo ndoyavanodyira. Chiri kurwadza panyaya yeplate kutaura zvayo. Plate iyi ndeyambuya vedu isusu yakatorwa 1996 parufu rwambuya vashaya. Plate iyo ndakaiona zveshuwa zvichida kusikuba pakati pemapureti inyaya yechokwadi kutaura zvayo. Ini ndidakaramba kati plate iyi ndoiziva gora yakatorwa asati aziva chinangwa chayakatorwa plate hazviite kuti iswe pane mamwe maplates. Takatonetsa nyaya iyoyo mwana mudhara akatombotora nge ndiri wrong but vangasati vanyasonzwisa nyaya yekuti iyo nyaya yeplate kutaura chinaenda
Aenda. Josi. Asisipo pano. Josi aenda futi. Tasala changa. Tenchuko kwadziswa mwanangu. Saka mchiri kuda kuramba muri. Saka nisudze. Muchida kuuraya vanhu here vatatu vamamutira. Anchada pachijena totoda tarupa. Matsatsu anachangamire. Hanzi taura kuti mavasanunguraona mabuda kuuraya. Jena ramba. Saka jena hanzi ari kuramba kusunungura vanhu. Chatambira zvimbiro zvavanhu. Jena ramba ini nauda undisunungure. Ngasare nazvo zvino. Ndinotambira mafoni evanhu vari kuvaviwa ikoko varidze zvinhu. Mazvinzwa. Hanzi vasiya vakadaro jena zvimbopedzerana ikoko. Asiye zvenyu variko vakadaro. Hanzi tongai namai muri ngokwadziswa. Ndakutonyara kana kufamba. Baba kuchaya vanotichi. Ndakutonyara. Yeah. But without mbobvuzawo. Nyaya yepreti kutaura nezvayo preti yakatorwa maso mangu nambuya. Vachitora mbaba mbuya vangu. Gokunyaya kuti yepreti kutaura nezvayo misiri. Munozviziva? Iri kupi? Ndakaiyeredza murukuwa. Ndakaiyeredza murukuwa. Kuna maitorerei? Taura chokwadi. Ndakanga ndazisei kumba kwangu kusingafiwe. Kumba kwangu kuchifiwa. Saka ndimuri kupedza vana vangu kumuku. Nyaya yakaitika pakatorwa preti ndinda munhu. Ndaimbomira kupedza kutaura. Mina ndipedza. Mumba mamusingafiwe. Vanhu vangwana vachipera kufa. Ndokuti imimi takasiyana dzinza. Imi murombo yachikona mumba. Ndiriwo kwafa wana. Vatazogara vafa. Ndobva munoenda kune vakarongotsuka ndokubvunza ndokunzi ende kana maona rikuvarwa mvura ikanaya yeredza inorikuva zvinoenda dzinzwe kunyepa patiri pane anoda kuenda kuprofita mapedzereko nyaya yakatorwa preti inyaya yekupopotedzana kwaEliot naPrivi vachibva kuchikoro. Privi ndo vasikodzambia kuti ndatukwa naEliot. Ava ndo pavakaskotora preti mumba kusendi chitoda kugeza tienda kuchikoro. Aiwa isiriyo nyaya iyoyo. Gogo ndiyo here preti yamakauya nayo parufu rwambuya ndichiona muchida kuswesa pamapreti. Kuenga makandirambira mukati ndiyeko muzani kwajeni kutaurwa. Andakukurambira. Ndakadzorera preti ndikati preti ndiyo kuno. Ndakuidzorera. Iwo kati musadzorere. Ndipandakati nani kagara nechinhu chisiri changu. Ini ndine mhuri yangu kumba nevana vangu. Ndanozofamba kuchecha. Zvikanzende kana mvura yanaya shisha rakwana iyeredzere uko vaende. Alright naigoko. Mai mambo itorereiko. Hanzi kumba kwenyu sekusingafiwe kwangu kuchifiwa. Ndoso mai matorera ndiro. Tongai ichokwadi ere. Tongai autora chokwadi ere. Ngataura chokwadi. Kana zvekunguwa tsuku. Tangarini. Gede. Asikuda kufira ndiro kumusha kwedu kana munhu wanzi muroyi unotora chinhu chokuti mangwana acho chizoningirikira iwe witness angakudza kuti musafungoti mafanizi kaye kuvava iya zvinovaviwa nai zvinovaviwa zvokuti kana tomuda mapundu nendikuro yevo bvisa ikoko But Gogo vanga vachitaura ndakananga kuti seusingafiwi mumba mako ini mumba mangu muchifiwa inhawo yekunangana pachigadzirina pakurwa shanje ndiri mukadzi wechituru ambuya vake ndivakadzi vakuru pamba pacho ipapo asi ndakanga ndiripo Gogo vari kunyema isoni yacho ndiyo nyaya anditi mira unzwe ndakadaroka vakuzotonga dzakawanda munomu
uyu nanhasi shanje yacho ichiripo yataurwa ndakutaura zvese anonyepo uyu pleti ndoyaanodyira uyu kudyira vanhu nyama yeusiku tongai aiwa tongai ngomeo vavisiwo te right chero kangoenda unenge uchingotsa uri kweko uchida kupera hani mauya kuno achiri muno vaende vakwira rori roti pane paachakwira rori achidzokera jeni pasati apedza manje unongotsvaka uri kuenda ikoko uri kuenda nazo sumuka ugare tongai ungatese munhukadzi kudaro aunyareri munhugare uchiinda tangwasunungura moyo ndataura vanhu kuti chii kuti semurongo vauye ini mama mosara kaka ndiro iri ndiro wende kuna mama toni mama uya udiwa What you wear? Akushina. ndakuya sunungurai vana. unoragerera ambuya munguvaregerera ambuya indisiendiende iendewo kuna ambuya ini ndasunungura zvakuna ambuya ini zvangu ndataura kuti nandichada nandichada ambuya tovatonga achada nandichada asi tongana utsanangura nyaya yembiro ndataura wani pandazvandakaudzwa anogara pahuva pleti iri kutaura wambuya yedhaka yamunodya zvakasiyana ko uyu bhiya akarumwa nenyoka ndeyako here iyo isi yangu ndiani yakuda kwanambuya kwanamureva ataure chokwadi taura kapera kwanamureva ngataure chokwadi chitaura iwe ndiyo aiwa ini zvenyuka ndataura marizvizive anamureva ngataure saka akafanisa aiwa tonga bhiyiwa asi nyoka rakazvipora tongai muzukuru taura ti ndochera mahara ndochera mahara anokufurira achinyunyura Komurinde. Mchembere, sumuka mutare vautiza isu tichire mhosva dzavo ngavadzoka ari kudzoka ambuya ngavabudisa kabepa remapiritsi ambuya budisa mabudisa kachi kabepa remapiritsi kane chi kanoisira mushonga yavo ambuya budisai ana ako izvozvi ambuya ngavabuditse ana ako izvozvi kana sinoiga kana sinoiga kwambuya kaburitsa ikakabepa kemapiritsi tongai
Bata ambuya wacho vaneka pepa. Tisikuwaona isu. Ambuya mutsuvaziva. Hatikuwaziva. Ambuya kana mutsuvaziva. Babati. Iya. Ambuya, burizeka pepa remo. Tara kunorare. Aburizeka pepa kanutaurwa. Kurumidzai. Waburitsa chaiko. Vari kuburitsa. Kemushonga chaiko. Aburitsa chaiko. Mushonga mapiritsi buritsa ndinonwa chaiwo angu akapera. Vana vangu ndakatovaudza. Arimwa ese buritsa. Uroiwa komana. Wakanaka ka? Unodadisa. Aya mapiritsi emuzikombo akashanda. Tonga chipapa chiri kuburitsa. Tonga chiveri. Ndinonwa anonzi Masprova. Vana vangu ndakatovaudza. Bata pakari tonga. Apera marandi. Ndakunwa mapiritsi. Zora pakari tonga. Ndiwo aya. Ini totaura kuti vaburitse. Uyamurise. Akasika mapiritsi. Bhegi rangu riri papapo Kabepa kemapiritsi aka. Andinwa mapiritsi anopinda mupepa rakadaro. Ndinwa mapiritsi anopinda anonzi Masprova. Makanga mamusure raisika. Upi? Gogo. Musure raisi. Upi? Amuna kuya muchitibudzeni. Uraisiri? Amuna kuya muchitibudzeni. Handidye raisi pese pese. Handirifarire raisi handidye. Kana mhuri yangu yese inozviziva. Kana muchida chiro yamega. Ina handichada. Havaziva nemupunga waikurukura wavo saka ndozikunzi. Kana kumba kwavanondisa. Tongai, pamupunga zvakafamba sei? Ivi. Zuva rauya vanhu Musi. Mira nditaure. Musi akaenda kwa sekuru wangu maiti sekuru. Rinda angariko. Angariko. Ndiye akauya achitaura izvozvo. Achiti ambiya yenyu azobatwa uko. Vaburitsa kabepa kavo kekutanga. Vakamwaya zvakafamba. Kechi2 vatazoenda pamadzimai. Vazomwaya kuseri kweNowa. Zvaramba kufamba. Vamwaya kuseri kwekunonamatirwa. Madzimai apenyerwa. Nemuraisi ameno zvamungavaita raisi. Nemupunga. Hanzi wapenyerwa nemuraisi nechi? Vakapenyerwa nechi? Madzimai ngirozi yakapenya. Ndavakazosunungura. Raisi anenge akanzwarasa. Asi ivo havana kutiudza kuti ndoyatambira. Mupunga yakanzwarasa asi havana kutaura ndozvaitika. Nyaya yemupunga kuti waone zvauka. Tata taenda kune unango nasekuru vamwe. Tabva ikoko. Ava mai vangu vari papa vane shamwari yavo vakakumbira kuti chitibikira raisi sezvo tasikwera tisina kudya. Ndobva mupunga watobikwa zvakanaka. Patikaenda kunoshandirwa pamadzimai vari kutaurwa mupunga wakatosara kumotikari. Kwamadzimai kwedu kwakazonzi kumotikari kwasara kuchimwaiwa mushonga kuseri kwemotikari kwedu nowa mutauro nezvako. Saka isusu ndisi takazobhirwa kuti tasiya chikafu kunoku ipo pakandwa raisi muchinzi muraisi munhu akanda mushonga kuseri kwemotikari. Saka raisi acho ngatichira sei zveshuwa raisi takarasa ndikunyema mai. Zvese zviri kutaurwa izvi zvakaitika. Tonga yangaripo. Tonga yanga ngasipo. Tirakuona kuti ari kuona here mabasa avo. Akasipo. Kombuya anga aripera. Mbuya yedu hatina. Saka muri kunyeperwa ka? Mumota matanga takasara tiri vaviri. Ini namai ndira nokuti tanga tatoswera musuzuva. Namai ani? Ndozuva rakashaya muzukuru wangu mwana uyu. Makasara muna mai ani kumota? Nokwabhuku. Moroya navo? Moroya navo? Kwabhuku ngari kublendwa. Ndinomeni bhuku. Ndakasara nayo motikari. Kujira ngasipo. Aiwa ngasipo. Jerina pampaina je. Ani
ini ndakatozvinzwawo izvozvo zvataurwa kuti pane kamukomana karefu kakangwarisa ndiko kazotaura kakataura kuti auya pane iwe tongai wakanga usiku ikoko kwazvakaitika ndandisipo saka wakazoudzwa mawa kubasa riri kuroya ndipo wakazonzwa nyaya idzi ivava vana kutaura havana makaudzwa nani narindi ndianotiudza zvese zvinenge zvaitika kana zvakaramba totumira iri shiri inotaura zvese saka ndimunoroya naye saka shiri ndoinenda inoona zvese zvamuri kuda ndimamudikina mukuru ndiko kamweyo kekaya inandichaka zvino mbuya zvese zviri ngotaurwa izvi munongopomedzerwa hapana chamunoziva mati pane zvese zviri kutaurwa izvi hapana chamuri kuziva mumota matakasara mamusina raisi atambozva kuti kwasara raisi mumotikari pane zvese zviri kutaurwa zvese kunyepa here hapana chamunoziva hapana chandoziva maka unodini ropfuya unoda pfukuzika muchinonditaura matambwananga pano manzwa zvewenyu munazvo zvishavirenyu ramakabva naro kumusha kwenyu hanzi zvekwenyu munazvo zvishavirenyu ramakabva naro kumusha kwenyu kuti makabata mushonga mukati momoko kwete kuti makatibata mushonga mukati momoko yenyu asi zvishavirenyu munaro riri kumusana kwenyu rekubuda usiku zvisiri zvokubatana maoko angu ndo zviri kutaurwa nasekuru runzi mune shavi renyu ramakabva naro kumusha kwenyu sekuru aiwa changamire kada richigona timboriona kashavira urimbouya apa mati timborimboresa pano arimbouya vakuramba pane unonzi chiko makavamwisewo vantaura venga muteyo mudzepere right kana vachiroya izvezvi kutochinja ipapa kutochinja ipapa asi nini ndataura chitaura imbuya mudzepete uri kutaura wakawa ndoye nhau iye anga achitaurwa ipureti iye zvakanzi nemwana wakadzimina wangu ndiyakanotora maibhunda ndobva auya nawo ndobva tamuiswa muteyo tiri 8 mukadzina ndiri 1 varume 7 isi takanobuda pamuteyo pacho ipapo pabhunda pacho takanobuda akayakatipoti ndakanobuda sekuru andambobatwa inini ndakukuudzai handizoziva hangu kuti paari papa akapere kana kuti kabepa kake auya nako here asi iwowo ndikutaura iwowo muchembere andibvisa yenyu juzi renyu inini pangu ndasakurara zvinhu ina ndisakuri ndauenda kana muchiuya sekuri muchibvisa mbudzi ndinadzo ndingatobhadhara zvangu sheka basa izvi tonga yachati sekuru ngavambotidaidzira ndingambotishavira mbouya timborirowa mambama chikobvisai majaketi chete atokwabhura mambama makasunga kapaura pomuchengeti kana rauya zvaro aiwa inoenda kuchechi kana mumba mako mukapinda kana zviri kutaurwa zvacho izvozvo kutaura zvake kana mumba mangu munoona chiroma chete kana mudzichaiwa muwane munoona mvura inonzi mvura sande ndiye munowana mumba mangu
apa dai mama vanzwisisa nawe yataurwa ishami akuti ndimakanotora zvinhu uya muchinzima Imakatora henyu. kana makazitema nyora ani ndimere makazitema nyora ndezvandikuita kuti kana ndakatemwa ndiri mucheche ya akuna ndakura kudai handibvume nechitendero hamutemwi nyora muchizviziva kana dziri nyora dzeuroyi chigarai zvenyu pasi muchembere siya henyu izvozvo zviri pepapo siya henyu zviri ndakuda pepapo kuvanyadzisa ndibva ndaenda zvangu ini nandichada nyaya yakabhaiki veguruve taura tinzi hamuna kuonekwa pai maita nharo mukabuda musina kupfeka hamuna kuonekwa muchitsvaira papi nani ndakaonekwa nani hamusi kuziva here hamusi kuziva kuonekwa musina kupfeka aiwa kakana muchitsvaira ndipeitioneshavera chedubude kuma 3 vasina aiwa kupfeka kana mune mushonga munoziva ndipei ndini kune kana riri shavera kuzvarwa ya akona kuita zvanzi ndakanotsvaga mushonga inini handina kana riri rokunzi hanzi rokumusha redzinza imi ndati makapiwa shavi rekurohi rokuda panze redzinza ndataura kai ehe chete ndo zvandareva handibate mushonga ini kana ndo zvandareva mazvinzwa hanzi mazvinzwa here zvandataura manzwana ndareva ndabvira kare nechimbokunyengetedzai chaizvozvo hamuna kunobata mushonga nemaoko enyu asi mune shavi redzinza reuroyi maninzwa hanzi manzwa here zvandataura nasekuru kana muchigona musatipedzera nguva kana muchigona kuripedza ripedzei inokuti ndoda kubatana nemhuri yangu yavanhu vekupedza gugu inhau yekutenderana marinzwa here nandataura hanzi marinzwa here hongu kana kwete mune shavi redzinza reuroya usiku sekunhu asingazvizivi ndandisingazvizivi mai mukaita sekuti kwanzi sekuru ndowakupai uroi hwacho aiwa ndakuti ndiwo handipa ndati kana ndiri kutokumbira kuti kana riripo muchiriona sekuru kutanga kuzvinzwa nhasi ndikutoti akakuzvinzwa ini ko pamavhoti munogara muchinongedzwa wani handiti mapinda mavhoti munogara muchinongedzamuri kutanga kuzvinzwa here nhasi ko kumboenda pamuteyo kuzvinzwa here nhasi muno hamuna vanhu here mu pamakaenda kumuteyo yanga iri mhosva ichi pamakaenda muri 8 kwamakaenda yanga iri mhosva yei kumba tiri vakadzi vaviri kwanzi kanoita kuzvinzwa changamiri pavakadzi ko paringodaira vanhu vaviri sei vamwe vese muchita senge munopindura kamukapererwa sekuranda unzweni chakashedzera chega nekwete kuti chakashedzerwa nemunhu chaishedzera mazita chakafa chituna chaishedzera kuti ningi nyama ino yawo yakadyiwa kare yaishedzerana vese hapana sina kushedzerwa paniko kana ivo amai vakashedzerwa mai vadiki vakashedzerwa ivo atete vabata apa vakashedzerwa handisina kunzwa uyu muzukuru tonga iwe haana kushedzerwa nemhepo yemwana wangu akafa akashedzerwa ivo avana edzai ambotaurwa uyu mutorwa uyu akashedzerwa nemhepo ndichinzwa nenzeve dzangu vana ava vaikonfesa vese vari uyu nemunin'ina amenototese vaichinjana kuti uyu akatanga kutaura munin'ina ombonyarara munin'ina akanyarara mukoma obvatanga kutaura saka mhepo iyi yaitaura mazita evanhu vanga vatorimo vamwe aitonongedzerwa varimo nhasi angoripo ndamai asi amai apo pakutaurwa wakataurwa kunzi varimo pakudya nyama inoyi uri kupukana here pandataurwa necheuro ainini handigoni kuvata havana kana kuti vanaro imomo ndakavana kunokumba mishonga asi vanoshavira chinyi vanomunga usiku ndiro changamiri vachinonyepura vapenyu ndiro changamiri vachinyepura zvavo kana vachinge vakuita basa rekwavo vanenge vachiti vari pamuchiti nevanhu vapi iva asi kana vachinge vakunonyepura mupenyu ndiro zvokwadi kana kwaedza vanenge vakuti handini ndakariita ina handirizivi ndiro changamiri asi usiku teti toseka marinzo remuchembere nhasi hari imwe chete yatachinja naye tingakanganwa here kutamwa tose ndikangamwe hari iyo hazi ndikangamwe zvino
Marinzwa Muchembere kujekeswa nsekuru. Ndokusaka ndazvipira kuya kuno. Kuti ndione kuti muone kuti zvozonzwi. Zvaitwa sei? Zvamaona izvo. Aiwa ka. Zvaitwa saizvo. Kuti chirongwa chadai ndakudai kare. Mwanzi matadairwa kare. Makungokakama. Muone. Maona. Saka muchaita sei? Aiwa kuona kuuya kwandaita ndauya. Saka wachaita sei? Saka muchaita sei zvamaona zvichiitika sei? Muchaita sei? Inini? Hapana zvandinoita konengaitose. Mungogara naro. Mungaite sei? Ani maapereka. Kuti muone. Mawaperekedzera kuti muone zvinomaona. Zvamamuda kunzwa manzwa. Zvamamuchida mashoko manzwa. Ende zvanangu zaiti muri muroyi nataura. Zvamamuda kuudzwa kuti muri muroyi waudzwa. Ndareva ndoga. Ndareva chinyi? Matindi nesha. Ndoga. Ndina sekuru ndaritaura ndega. Ndega. Hakuna andifurira kaya. Hanza kunanipa mashoko. Maziso. Ndapedza kuveteredza. Ndida kuringiza. Kuti mbuya ava vari kuziva kuti zviri kuita. Kuti vasi kuziva. Ndiro chakamira. Hamuna kunokumba gwenzi. Hanza munhu anotora mutonga. Makanokumba gwenzi reuroyi. Marinzwa. Umhembo kwenyu. Mukanotemegwa nyora. Dzekuti mangwana muri dzese dzinongumukanira ese zvavaita. Nevasiku nhasi. Satani. Muri muroyi. Izvo zvandazvitaura. Ndini. Ndazvitaura. Ndiro chakamira. Muroyi. Ndiro chakamira. Ani muri muroyi nasekuru ndindazvitaura. Aiwa kuti vana vedu kuti unopera sei uroyi wacho. Saka muchaita sei? Ndiri kukubvunza kuti unopera sei. Ndindoziva kuti munopera sei. Ndoziva kuti munopera sei. Mawaperekedza kuti munoona. Hanzi imi mawaperekedza kuti munoona. Saka ndati muupedza. Kuti zvofamba sei? Kuti zvofamba sei? Manje munosangana nebezi. Ndakataika njiri kare. Ndakukumbira kuti muupedze. Indi. Kana makumbira izvo zvakanaka. Asi mubvunzo wangu uri pakubvunza kuti ambuya mukupenga kwevana, mukurwara kwavo, mukushaya pfuma kwavo, hamuzvizivi here kuti zvavanotsakatika nazvo? Andiri vatanga musuno washaya mwana uyu. Hamuzvizivi here? Matambudziko akusangana nevana vese. Matambudziko ese ari kusangana nevana vese hamuazivi here? Isusu katisikade kuti ndigogo takambofamba nenyaya yababa vachirwara zvirikutaurwa izvi. Saka dambudziko ndakutanga nhasi. Patakaenda kujeika uko. Wokujeyana. Hanzi matambudziko ose avari kusangana nawo hamuvazivi here? Ndinovaziva. Maziva. Hamusi kuziva here kuti zviri kufamba sei? Hamusi kuziva here kuti matambudziko aya kuti afamba akadai zviri kumbofamba sei? Takaenda kujei uko. Handizvizivi. Hamuzvizivi. Hamuzivi kuti zvinofamba sei? Munongoti manake. Aiwa titi manake zvinenge zvitonditambudza nekuti ukabereka zvinongochitira kuzochengetwa. Zvikutambudzei. Hanzi hazvikutambudzei. Musataure pane vanhu kai. Musataure mashoko iwapo. Pakati pevana venyu munotoziva kuti uyu ndakamuinga. Ndivese vamauya navo vamunoda imi. Hanzi vese vamauya navo vamunovada here? Vana vangu. Vese vamauya navo munovada here. Tibvirai kumhepo. Ibvai kumhepo tipinde hedu isu. Moreva kuti hanzi vese munovada. Handivadi vese ava. Vese vari muno munovada imi. Hamuna makasungira zvigumbu imi. Vese muno munovada here hapana here wamakasungira zvigumbu? Wandakasungira zvigumbu kumwana handina. Kune vese vari muno Muchembere. Zviri kunzi hapana wamakasungira zvigumbu here muno. Handina izukuru. Handina wandakasungira. Ende chokwadi chaicho. Handina ndinotopika nerosari yangu iyi. Ndichakuuraya ende unozoti rosari yenyu haishandi. Hongu. Ndopa muchaziva kuti haishandi. Ndopa muchaziva kuti haishandi ipapo. Panguva iyoyo muchaziva kuti haishandi. Ende muchaziva kuti haishandi izvizvo. Vana venyu vanga vasingagoni asi inde ndogona. Muchaziva kuti haishandi. Shuwa kutekaira kudai. Teera vana.
kuti munonzwa kuti zvinoramba sei kuna asi kunikadanda rega zvoenda nepi ayo nikadanda rega vakawanda vanotivinga nevana vavo tanoita izvi mauti ndimeka vakawandisa tanoita nazvo izvi vanotopikwa nerozari vakutomwa mavavi nazvo totomwa doro nazvo tanoita nazvo izvi zvonzi amai vauya kana baba izvi tanoita nazvo izvi shuwa kutekaira zvokwadi kuti munonzwisisa nikadai ndarega kuuya here mungonzwisisa aiwa nikadai ndagara kumba here ini ndikutaura shuwa kutekaira here enda munyari akana madaro handinyari enda munyari hanzi rozari yakagadzirwa nezvuma zvevamadziva yakagadzirwa namwari hanzi akagadzirwa namwari here rozari mwari wakaza yamuri kupika naye gadzirwa nemafata edu mafata echi manosura akazara pano echi uroyi wakazara kuti kokoko variyo kubata uroyi ikoko vadi kubata uroyi wamunawo mafata kubata uroyi ikoko hanzi kwai mafata variyo kubata uroyi ikoko kowacho kwamunonamata ndikubata uroyi kweda vaite zvemaprofita saka ati mauya kuno unondaperekedza vana tinoita navhu neminasi mauya kuno mafata tinototamba navhu ati taperekedza vana maaperekedza vana mavaperekedza sezvamataura sezvamataura saka totamba navhu sisi vaperekedza vana ndanzwa ndizovaperekedza vana chakamiri vaperekedza vana zvakadaro so tinoti isusu ngaisiye matambo asi inasa ndakusiyana nemi ndichiri pano wandakwanisa kuti vaende ndivo asi ndichiri pano nemi tese kusvika mhuri yese yapona handisiye mhuri yese isina kupona mumwe nemumwe ane chaachawana kubva kwandiri mumwe nemumwe nechamuponisa mumwe nemumwe nendamudzoko rake nichamuraramisa ndo zvandinosiyira dani ndinotenda robata nezvawandiitira zorasi wandipa basa rekuti ndiite ndototendai muchangamire mabvuma kugamuchira mhuri ine dambudziko rainaro tokusiyirai mhuri tozodzoka kwaedza tonzwa kuti handiti ishavi nobata kuuya zvakungoperekedzana pano panonzipano kuti uone pano panonzipano kuti vari kufambisa sei arere kwavo yami ndekwanhamburo zvi uendepi nokwamhemberi nokwamhemberi ini ndakwenda eka ndinorara inini handimazviona ndinotoonedza nguona munhu saka taona ana tongai ana josi nevamwe vanga vachiti mahumbwe pano mahumbo acho azozviona vakati nekuti isusu tinoziva kuti vanotitsvaga ka inhamo nematambudziko hamutikoke kumichato yenyu handiti mazvona vanhu kwamhembere makambondifonera kuti kunoku kune pati handiti ka murewa ava murewa ava ikuenda kumozambika nguva yekupona yakwana hakunada kutambudza mhuri yenyu muchitenderera muchizoti takadai handiri mukuzvinzwa chamakanobata makanobatawo nekuda kwezvikonzero zvakazoitika zvakazoita se chitaura ibudai pachena hama dzangu takadaiwo ndakadai so regai ndipone vamurutaura nemukwendi wavo wakasindikwa pai ipapa parutivi asi kuti azabadze kuti miko yandakapiwa pandakafamba paya mwachowei ndakapiwa miko yakati neyakati neyakati handitika ayo ndosaka tavataya varerutsire ari kutadza kureva pamberi pevanhu munopona sei amen zvinonzwa murikutadza kutaura zvamakapiwa inini nemhiko dzamakapiwa muri wase munopona sei inini ndikutaura chokwadi ini mataura ndikutaura pamushonga yamakapiwa mhiko dzanga dziri dzechii ndichienda dzadzi dzokuti ndisasungwa
mushonga mapiwa kuti musasunga zvamainzi ndakupa mudzi wangu usaite chakati nechakati chii inini izvozvo zvandambozvibvunza inini chandaiziva ndechekuti ndisasunga inini ongori wokusungirira muchiuno ndobva wazoita sei uchiti kana wasungirira muchiuno ubva wasungirira pamusuwo kana waona nyaya yaita se yapera mumozambique kana yapera nyamita sei ubva wasungirira pamusuwa wausungira pamusuwa indanga ndazongoshaya izvo ndo zvandisiri kuziva nditika kana adzimai ndakatombobvunza kuti kumushonga ongorapmushonga waenda kupi vari muna here adzimai kuti wakaenda kukansiuziva chakamira zvino kana nchisura vanhu zuva nezuva kumozambika akutorwi mishonga kana vanotora mishonga ine muko uziva waromba waromba unoparatsa muri ezvinatsanzananga kuti mishonga handizivi kuti ndakai yakafamba sei saka nhasi muri singatadze kutambudzika nei